DJ Holy Foe. Yo. You're locked into Point 5 Creative Studios, where Africa's stories aren't just told, they're produced. News, politics, entertainment, films that move the continent. We bring the truth, the fire, the creativity. Your world, powered by African storytelling. Point 5 Creative Studios. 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 Maswera seiko mhuri yeZimbabwe. Just a quick one ka. Vazhinji venyu mange makateerera Ambassador Chris Mutsvangwa. Ndogara ndichizvitaura kuti Ambassador Chris Mutsvangwa, one thing chandinomufarira nacho murume uyu haana position yake. Ndo chinhu one chandongofarira. Chris Mutsvangwa anopombiwa. I love the man, but kana muchida kuona the picture yekuti ZANU-PF is in chaos, check Ambassador Chris Mutsvangwa. Motanga kuona ma positions, because the sender of their loyalty is not patriotism, but the sender of their loyalty is in protecting what they accumulated. Saka vanotamba anonzi madice ekutosa chawira mam 2 here kana chawira mam 4. Right. Handiko kune nyaya yangu. Ambassador Chris Mutsvangwa, kana vakateerera the descending voice, vanoona competition from the words of his mouth. So now, behind every voice rakasimuka, whether from Baba Geza kana kuti kuna Comrade Nyoka Mabunu, behind everything, the gist of the matter was the underdevelopment irikuitika mnyika, looting irikuitika mnyika, suffering of the masses. But apart from all those echoes, Ambassador Chris Mutsvangwa at one point makavaona vakutamba double standard. Vanga vasingachanzwisisi kuti ndoenda kuside rana Geza kana kuti ndoenda kuside ra President Mnangagwa. Ndava ivo pachavo havasi kunyatsonzwisisa kuti vanofanirwa kusapota chii. So now he blasted Vice President Constantino Chiwenga. At some point Geza achingotanga kubuda, but mukanozvitarisa with the hierarchy ZANU-PF, Chris Mutsvangwa cannot blast the vice president because the vice president is a senior to him. But nekuda kwakuti the DNA yefactionalism yanga yapinda mumusoro make, akabata vhangeri yekuti vice president Chiwenga is fighting President Mnangagwa, ndokutanga kutora side, ndokutanga kutuka president vice president Chiwenga achitaura zvaanoda. And then muri kuzoona manje, now it is showing as if moto weNineveh wakuenda kunodzima. The reason why ndichiti it shows as if ndo zvavari kufunga. Akuona kuti musangano uya manje unenge uri kuenda uchinobatana, and it is proving kuti kunyarara kwa Vice President Chiwenga seems to be affecting himself. And then muri ku-understand. Then akutaura kuti aiwa takabudirira, pane competitions dzatakabudirira dzakawanda. Chinzwa class yacho. Akutora one of his comrades, Comrade Geza,
kumuita a direct competition anowira muligi yana Hope Ching'ono. Zvikanzi nyoka yemabhunu was also part of the competition. Zvese zvichitaurwa naambassador is an effort to consolidate and make damage controls aakaita. At least pane zvese zvakaitika, we tend to understand that he cannot hold pressure. He reacts negatively kana pressure ichinge yasimuka. That is not a type of a true comrade. Andini mazona manje. So we don't want our country to be in chaos. But the fact yekuti Ambassador Chris Mutsvangwa vanotarisa the dissenting voice as a competition, ndo zviri kutoratidza zvega kuti tichiri kure nekusunungura nyika. Ndava still looting yanga ichitaurwa naBaba Geza ichiri kungoenderera mberi. Still zvipatara zvainzi hazvina mushonga zviri kungoenderera mberi. Kupiwa kwevanhu dzimotokari kuri kuenderera mberi. Andini muri kuunderstanda. Isu tiri kuti maladministration iri kuitika munyika and mispriorities dziri kuitika munyika dziri kuaffecta upenyu hwevanhu. Chris Mutsvangwa ari kubuda achiti pane competition dzatakasurvivor. At one point akambobuda achiti musangano wakatobatana zvekudaro. Andini muri kuzona. Nhasi uno ari kuti taakudzoka tasvika palevel yekuti takunda competition yana nyoka yemabhunu, takunda competition yana Geza, takunda competition yana Chris Mutsvangwa, yana Hope Ching'ono. Zvese izvi zvitaura ari kutaura out of context, because hapana asingazive kuti out of all those people vari kutaura vamwe vacho vanhu vavanocontrola manarratives. This comes after ZANU-PF yaparadza the opposition. Opposition must play a crucial role in bringing out my issues asiri kufamba zvakanaka, but vakati vanda one man band. Andini maona manje. Saka makamboti mimi Morgan Tsvangirai shandiswa nevarungu ndavaida kutora ivhu, ndo zvamaitaura, and you pushed that propaganda nekuti ndo language yaipinda kuunderstandwa nevanhu vamaiparidzira vhangeri. Isuwo tikauya tikataura tikati the fronting of a black man to reinstate imperialism, which is neo-colonialism. We don't advocate for that. Saka hatitendi kuvanhu vanoenda kunze kwenyika kuvapambe pfumi vachinotora upfumi hwekuzvisimudzira ivo. Vouya vachinzi ndimi mafront men, tiri kuda kuuya kuzoisa investment, nekuti takataura kuti the way investment yari kupushwa na ine smart colonization element inotendera munhu mutema chete kuti angoshanda achiwana payslip, but asiri active participating into the real economic drive of their nation. Izvozvo takati pasinazvo. But imimi manje, you are not pushing the investment in economic emancipation to the people of Zimbabwe inosimudzira upfumi hwevanhu vatema vamunoti ndo varidzi vevhu, even though tichiziva kuti ndimi henyu muri kucontrola ivhu racho kupolitics, and ivhu maakurida ka because ndo makatakura upfumi hwamuri kutora muchibudisa kunze muchienda kunotenga maproperties kunze kwenyika. Izvozvo tiri kuti futi pasinazvo. Saka Baba Chris Mutsvangwa, this is not competition. Haisiri nyaya yecompetition nekuti ahwina ndiani, hatisi pamujaho. We are speaking the problems dzenyika dzatoda kuti mimi mugadzirise, because kupinda mugovernment and being the governing body or the government which is running ma affairs enyika, it actually interpret the responsibilities dzamuinadzo.
vana vezimbabwe havasi kutaura nechikoro, ndosaka muchionawo mamwe magrade 7 nesu tiri kutaura. Vana vezimbabwe vari kutaura neshungu, vari kuita neshungu. Saka kana muchiri kuona competition, regedzai kutonga nyika nemangoromera ekuhondo. Hazvina kwazvinotisa. Ndava facts will always remain the same, and the facts are stubborn. Izvezvi vana venyu vari kubuda munyika imomo vachinotsvaga mamwe mabasa kunze, imi muri kuona macompetition, and that is very wrong. You see, we don't want such attitude yamuri kuadresa nayo imi baba Mtsvangwa. It's very wrong. You don't push people to the edges kuti vareact nenzira dzavasina capacity nadzo, kuti muti mimi munenge muchihwina hondo. That is not wrong. That is not right.